God first. Tinoramba dine lepros spiritual. Why? We are all about things. Runako andiro runomaintaina marriage. Mira ndikukuparidzira zvione kana uchinamata avakuvhare meso kuti usaone kuti unamate musha. Unotoona tsamba chinamata unotoona kuti simbi lamo yachaita hatisati tachinja wakatendeuka uri kutsotsa nanhasi wakatendeuka uchita zvaunoita uchiri kuita basi kupray asi kupunamato haurofe uchizviomesera zvaunoita iprayer the prayer of a righteous man munamato wakarurama availeth much. Una simba kureva kuti simba remunamato rinobva character rinobva patsika yemunamato rinobva paunhu hwemunamato hazvibve kudenga izvi.